Hi guys, mangwana nakanaka muri mose muri Zimbabwe Drones Owen welcome Madondo. Right now ndiri pano pa Chitungwiza Bridge kupinda muzengeza uchibva ku town. Paitika town inosirisa zvikuru tikuona kuti pane truck just behind me. Truck iri kunzi yakachibva ku Chitungwiza ichienda ku town. Paine kombi yanga ichibva ku town ichienda ku St Mary's. Asi truck irabva ku way yaro ikauya ikakrosa kuenda ku way yemunhu ari kuenda ku Chitungwiza achibva ku town. Truck yarova vanhu vaviri kana kunoku vanhu vaviri ivavo vakonfirmwa dead pasport namachiremba vari panzvimbo kusanganisira zvakare kombi yatsikirirwa as we speak. Kombi iri pasi petruck zvekutoti vazhinji vari kukumbira kuti dai zvaibvira vane makreni. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Hi guys, mangwana nakanaka muri mose muri Zimbabwe Drones Owen welcome Madondo. Right now ndiri pano pa Chitungwiza Bridge kupinda muzengeza uchibva ku town. Paitika town inosirisa zvikuru tikuona kuti pane truck just behind me. Truck iri kunzi yakachibva ku Chitungwiza ichienda ku town. Paine kombi yanga ichibva ku town ichienda ku St Mary's. Asi truck irabva ku way yaro ikauya ikakrosa kuenda ku way yemunhu ari kuenda ku Chitungwiza achibva ku town. Truck yarova vanhu vaviri kana kunoku vanhu vaviri ivavo vakonfirmwa dead pasport namachiremba vari panzvimbo kusanganisira zvakare kombi yatsikirirwa as we speak. Kombi iri pasi petruck zvekutoti vazhinji vari kukumbira kuti dai zvaibvira vane makreni vari kutidzwa vari kutora right now vaimhanya pachitungwiza as we speak vouya kuzobatsirawo kumutsa gonyeti rakatsikirira kombi nokuti mukombi umu muri kunzi mune vanhu vari kutaura vari kunzwikwa vachichema vari mukombi kusanganisira vamwe vana vadimo mara kuti vachibatsirwa saka kuno kuchiitiko chinosirika chatika mangwanani iyo ano musi wa 22 July 2025. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinosirisa zviri kuitika ipo pano patakamira. Saka tiri kukumbirisa kune vari kutidzwa vari kutiona kuti dai maikwanisa kuuya motibatsirawo pano nekuti tasaimone kuti maambulensi vari pano but they can't really help at this particular moment nekuti vanhu vakatsikirwa vari pasi havasavabatsirwa. Ndaona zvakare wefire brigade they are also here kuzobatsira kuti vange vachibatsira kucheka pasi petruck kuti vabudise vanhu. Chiitiko chiri kushamisa as you can see kubva kuCA St Mary's police station kusvika waterworks it's traffic mota dzalokana because hapana movement yemavhiko iri kuitika kuburikidza nezviri panapa as we speak. Tiri kuona manurses akasiyana-siyana from Chitungwiza hospital they are also here to assist kune varipo panzvimbo kuti vabatsirikane vanachiremba varipo asi zviri panapa vanhu vamwari hazvina kumira zvakanaka. Kana muri kutiona vane makreni anokwanisa kuya kuzomutsa truck vanokwanisa kutibatsira nekumhanya yekuti vanhu vakatsikirwa pasi vakwanise kubatsirikana. Changopai update manje ambai makateerera.